Right, vazukuru vasekuru Saint, maswera sei? Zviri kudidi? Kana muchindinzwa ndokumbira kuti zoni mungonyora pazasi kuti zoni muri kundinzwa nditi. Can you please just write pamakomment kuti muri kundinzwa zvakanaka, muri kundoona zvakanaka. Remedy, thank you very much for waiting. Thank you so much. Nozwa zvine zvichida kungogadzirwa zvakati. Can you confirm kana muri kundinzwa? Please confirm, please confirm, please confirm. Confirmai kana muri kundinzwa zukuru, please. Thank you, thank you. Leona, Junior, thank you. Evans, thank you very much. Okay, Evelyn, thank you. Ceci, thank you. All right. Ngatingo share and let's share our link. Ngati share live stream yedu kuma social media platforms akasiyana siyana. Let's just share pamwe vauye wanditi. Let's just share nevamwe vauye. Tizosangana na Ricky Fire. Ricky Fire, he is in the house today and sorry ngatimbokwazi Lionel, waswera sei mzukuru wangu? Thank you very much for coming. Thank you so much. Mary, zvukudidi naye mzukuru. Matononokerwa, don't worry. Tatotanga so adi. Tatotanga izvezvi. Musapurwa, Semo, musapukira. Zvukudidi Semo. Dede Aruna, zvurikudidi. Baba Moto is in the house today and it. Baba Moto varipo, Ricky Fire tinaye. Lilian, zvudi mzukuru. Corona mkupe, waswera sei. Senzeni, Tino, zvurikudidi. Nyaradzai, Melody, Tendai. Let's just share our link and it. Ati share. Ngatingo share vazukuru. Those one group Twitter, let's just share. Let's just share nevamwe vauye vasasaririre anditi. Ngatingoshare nevamwe kuti vasasarire. Okay. Let's just share nevamwe. All right. Okay. Charity. Tendai Chengeta. Senzeni. Danda nono mzukuru. Sorry wazukuru wangu anditi asindauya. All right. Tingatange show 317 eri. Chingoita kuti tingopinda home 20 tichienda mberi. Chingosharewo na someone anditi. Chingosharewo na someone mzukuru. Tisasaririra. Anditi. Tinavo fireman nasi, tinavo. Ricky Fire vamwe vanoti kune vasingamuzivi ndewe kumboimba nzeve kuti baby tekera CD obva waisa song ya Ricky. Chimbodzidzira kutamba zvemu-TV, something like that. And panorova aiwa. Dzasimbi dzebasa. And my legends. Evelyn, Plexi,
Tete Rosie Maswera Bwere, Rosie Mvumira, mzukuru wangu. All right, confirmation iya. All right. Dapapi. Andisuda ujambira. Junior Nongwe. All right. Thank you for confirming Mrundinzwa. Ruvarashe, happiness. Au, njani umzukulu wami. Ngiyajabula ubona namhlanje. Ngiyabonga ngithi. Ngiyabonga kakhulu. Nyaradzai. Edson. Right. Tete Rosaria, thank you very much for coming. And thank you so much for coming. Thank you so very much. Ataura hako tofana kuti titombopusha. Joani, Contilda, all right. Brian, ngiyapila njani knowledge mbala. Enze kahle ubuyele namhlanje. Sizohlangana naye Ricky Fire. Thank you very much, Brian. Thank you so much. Poshia Zudi, thanks very much. Ndikubona Poshia urikuona ma videos. Thank you very much. Andidi. Right. Nasi tatina Ricky Fire andidi. Ricky Fire vane nziyo yavo imwe iri kupisa ichangoburwa. Vane song iri kupisa inonzi chimushambi chogeza. Icho rega ndingokutestai. Rega ndingokutestai ndichani. Ungazoti sekuru havati test ndichani. Ungokutestai ndichani. Manzwe, murupa bateri. Murupa bateri chimoko chiri kurehwa ichocho nababariki. Babariki pakusimbisa level remababy cheteka. Babariki ndo abhiga zvangu. Inzwa. Chimushambi chogeza. Aiwa, muri kuvateerere hanzi smart mutambo chinopedza, chimushambi chinogeza, chibhebi chimoko chiri kurehwa. Inzwa. Aiwa, rega timbomira. Hanzi bvunza mainandi, Olinda muzukuru wangu anotoziva kuti chimushambi chogeza. Ende chogeza. Anditi. Aiwa, mdara vanorova zvavo, baba moto vanorova. Anditi. Baba moto vanorova. Ngoma sengoma, anditi. Right. So, Maswera Seva Zukuru Vasekuru Saint, thank you very much for all your unwavering support. Yamunopa pamusha penyu. Ndichida kuzivisa kuti ma Wednesdays tinenge tichidana ma celebrities akasiyana siyana nditi. We will be already tine vakawanda vachange vachiuya. So next week takabva taura takabva tambotseka timboenda kunaiza boom musha wemakomedi. Timbonotorawo ana dhafu vange vari panapa. Panapa ndo pamusha nditi pemunhu wese, macelebrity ese, ana dhafu naana jeza. Tiri kuda kuti timbotaura nawepo panapa. Anditi. So ma Wednesday tine ma exclusive interviews nema-celebrity. So today we are privileged kuti tinaye Ricky Fire. Anditi. Ricky Fire vakamborova futi kasong na Angel P. Hanzi Angel P. Ndinonzi Ricky Moto. Ndinobva kumhuri yeMoto. Anditi.
Say wadai dini. Aiwa, vanorova ngoma hamdana muri kuziva handiti. Right, so takuinvita Ricky Fire mustudio handiti iziye takaitita kuti achiuye Ricky Fire. Right, Lady Scara B, welcome. Thanks very much for coming, for gracing this show. Lady Scara B is in the house. Thank you so much. Zurukudidi. Kosti Zudi, Kosti TV. Thank you very much for coming. Thank you so much. My Zara Kosti akandidzisa YouTube. Kosti yeyu. She's one of the people akandidzisa YouTube. Thank you very much. I think you are very proud uchiona angu handiti. I know very well that you are proud uchiona my products handiti. Right. All right. Ricky Fire kupinda. Adetangoita 30 vazukuru apa 20 patiri apa. Ndoiziva kuti namba ichakura, namba inokura ndoiziva. But apo dai mangowedzera kanhamba. Right, good. Ricky Fire. I invite you to come. Mzukuru wangu. Let's chat. Handiti. Murupanzwe ranzi achimushambi icho chogeza. All right. Rutaura naye mukomana akupinda maimanja handiti. Ari kuti ngatingomupai 2 minutes chete handiti. 2 minutes mukomana anenge avepo handiti. Aiwa, nzira iri kutobvira, nzira yake iri kutobvira. Chimushambi icho. Ozati ukaenda kuInstagram ukaona chichirohwa pane tumachallenge turi kuitwa mazuva ano ka. Mukomana ari kubvira sezita rake handiti. Mukomana ari kubvira sezita rake handiti. So guys, let's support my YouTubers. Tine my YouTubers akawanda ari panapa handiti. Let's support my channels akasiyana. Tina Kosti TV and tinosupporta Kosti TV. Let's go and subscribe to Kosti TV. Also, tobata subscribe to Lady Scara B. And let's go and subscribe to Lady Scara B. Also, Craig Marshall turikushanda naye zvakanyanya. Kunyangwe thumbnail toto rinaro panapa rakaitwa Craig Marshall. And so thanks very much Craig Marshall for your support mzukuru wangu. Na Lady P Zim. Let's go and support Lady P Zim. Also, she's dealing with Zim celeb gossip handiti. Munono dzinzwirira nyaya dzachona ikoko. And it guys, yes. Okay. Baba Moto vakuzopinda mustudio. Baba Moto. Ngatimbonyorai vazukuru kana kune vanozwa Baba Moto ka Ricky Fire ka. Ngatimbonyorai masongs ava vakaimba. Chingonyorawo at least one song ya Ricky Fire inokunakidza yaunoti apa Ricky Fire akabata ngoma sengoma akandirwera ngoma sengoma. Handiti. Chimbonyora one song ya Ricky Fire yaunoziva handiti. Only one song. Okay. Oscar Miambo ndeipi Oscar zuri mzukuru. Ricky Fire asati apinda. Ricky Fire vari panapa asati apinda mustudio. Varongogadzira 1-2 kuside kwavari and then takutova nawo vangoti 2 minutes handiti. Aiwa, Dafu tine titori naye next week. Dafu tinenge tinaye panapa. Muchadzinzwirira nyaya dzachona dzemakomedi handiti. Hatisi kumira mushando wenyu kauyu vazukuru. Zvamune
zvamune mangotaura imimi tinobva tatoita seizvozvo. Dhafu tinenge tiritori naye achisangana nemafans handiti. Let's go and subscribe also kune yakanzi Manas Chibanda, Menas Chibanda handiti. He's a YouTuber also. All right, Tembinkosi, thanks for coming. Right, yes, and Kosi TV, thanks Uncle for a warm welcome. I'm very proud of you and everyone here. Let's keep the support. Thank you very much. Thank you so much, Kosi. All right. Ndinotsvaga kuti masongs hamusunyora masong. Jostole, Richmond, Zudidi, Richie. Yes, hanzi richifaya anobva kumhuri yemoto. Rasta. Okay, let me check. Let's not stop to share, Andy. Let's not stop to share. Share stream edu. Let's share. Yes, I can see our number edu iri kukura, Andy. Riki wakamirirwa muzukuru. Okay. Zurudidi, more blessing Rupondo. Thank you very much. Thank you so much. Chokwadi hakuna vamwe sekuru handiti. Hakuna vamwe ankili. Mukangonzwa munhu anoti pirinyi ndini anko. Batai mumuinze padare munhu yeye. Anofanira kutoripa handiti. Thank you very much. Likai. Riona likai. Kitabi. Daniel Tendai, Zudi. Silent. Right. Silent is good idiom to grow. Can you check out the fire or to good? Okay, just a minute. All right. All right, Anna Kosti hanzi kana uchiti unotamba ndiratidze zvaunoita. Kana uchiti unogona kuvaina bebi ndiratidze zvaunoita. Kana uchigona kutambisa riri wani ndiratidze zvaunoita. Riki vanorova zvavo. Zvimwe ndezvimwe Rikifai vanorova vanobata ngoma handiti. Alright, hanzi alright. Kasonga kari kuziva. Yes, hanzi chibhebhi chiri kuvharisa pagate. Chibhebhi chiri kuvharisa pageto. Something like that, handiti. Kurova norova ngoma. Kamushambi kari kupisa. Hana Joe hanzi kabhebhi kari kuvharisa pagate. Kanopisa kasonga chona. Kanopisa zvisingaite. Okay, hameno chiri kuitika nenetwork yemukomana avepo, but hameno chiri kuitika mchana. Mukomana avepo.
ndo imwe chete. Ndiratidze zvaunoita. Vhela uyachisa urikifaya. Ma-night club song ndo avo ka. Riki ndo ane chimuti hamusi. Let me check on him. Oh. All right. Gandise linki rachona apo hameno chichiri kuitika nelinki. Chichiri kuitika nelinki redu. All right. All right. Mushambi. Right. Komana ari panapa zvake hameno chichirungoitika ndataura naye. Okay, Riki ndaisa link pazasi. Oh, yes, ndaisa link. You can come through. Ndaisa link. As soon as wangopaka mobva watopinda. Mafanza amirira pana pazukuru vangu. Ndaisa link Riki. Right. Time yatakamirira zukuru yasvika. Mukomana ave panapa ndave naye mustudio handiti. Riki Fire. Okay. Tikaitiona kuti network iri kuita sei, but ndiye ave panapo. Ndiye watava naye mustudio. So let's not stop sharing, handiti. Let's not stop to share our live stream. Saka next week uchanakidza futi sezvakuri kutoita nhasi, handiti. Next week uchanakidza futi. Network hamenoti iri kuda kuita sei. Network hamenoti yoda kudii. Kana uchiti unotamba inogona kutora mukombe, handiti. Because ndiri kuona kuti vanhu vazhinji ndo yavari inenge nemazisapoti. Kana uchiti unotamba, baby ndiratidze. Ratidza kuti inosapotiwa navanhu.
but inini ndakanakirwa na yatimbonzwa kuti ari kuti chimuko is trying to get through but ameno chichiri kuita. All right, he's trying. Network ndo iri kuda kubhaiza panapa. Ya Riki ndo ida kubhaiza. Network ya Riki ndo iri kuda amenoti yakudi, but mai tanga tichimbotesta tatiri mustudio tese. I don't know what's happening. Ngatimboita patience and ngatimbomira mbichana. Hanzi kamwana kari kuvharisa pageto, something like that. Ngatimboita tichitsvaga song dzachona handiti timbodziplaya. Timboita tichidzitamba pana. Vanatsoziva chaizvo. Those who know, they know. Vanoziva. So today tina Ricky Fire. Today tina Ricky Fire. We are hosting Ricky Fire, but it's very unfortunate for now network yake amenoti kuita sei inenge kuita shanje kuti apinde mustudio and we're trying to battle kuti angara anopinda mustudio tichiri kungozama kuti apinde mustudio. Network yake amenoti chichiri kuitika but tanga titombori tese tiri mustudio maimangi. Ameno chichaitika. Okay. All right, tichimirira ragaenda isa link wazukuru. Chimirira Ricky Fire, we can come through ndaisa link. Vanoda kupinda mustudio, there is the link. All right. Wale. Baba Moto. Sai. Wagwa. Yeah. Rasa ndinoroha nevanhu pana. Because hapa Zimbabwe ka network yacho inombotiza. Taura zvako mudhara. Zvudi muzukuru. Boja zvakamira sei? Aiwa, ndiri bo. Watozopinda busy ka. Mukomana network yatozomutiza akatozopinda mumotikari. Ndikuona wamumota kutsvaga kuti
Kuenda papi pane network ande. Akatombotsvaga pane network mbichana koze pakaipa. Beta. Timu riripo, timu ranga rakawanda rimwe ndo ramuzomboita richitiza but ozvinezvi vakangonzwa kuti zvinhu zviya zvatanga vanomhanya. Tikati rega timbodana richifaya panapa paSaint TV anditi Baba Moto to our family channel inova channel yenyu futi. I give thanks. It's a pleasure. It's a pleasure being here. Very true. Tikati rega timbokudanai mudhara muri kupisa. Muri kupisa mune zvinyowani zvamakatidonhedzera mai manje. But we're going to talk about that later on. Anditi toda tingobvunza kuti anonzi Ricky Fire, Ricky Moto. Who is Ricky Moto? Who is this Ricky Fire? Ricky Fire is the fire president. Ricky Fire is the fireman. Ricky Fire is the girls Bobo. Ricky Fire is Mr. King Benning. The fire family chief commander. My brother. Okay. Maez. Yeah, man. Maez to the fullest. Wise people. Zvinoda kutendwa. So Ricky Fire akakurira kupi, akazvarwa achinzani? Ricky Fire is born and raised in the ghetto of Chitungwiza. All right. Yeah. Born Tulani Takawada. Yeah. Okay. All right. All right. And kuchikoro akadzidza kuchitungwiza futi. Yeah, Ricky Fire akadzidza kuchitungwiza. Seke 6 primary. Ndozoenda paseke 4 primary. Ndozoenda pazengeza 4 secondary. Saka All right. All right. So chii chakaita kuti Ricky Fire anyara anopinda music, especially type yemusic yaunoimba idanzo handiti? I was inspired by the Most High God. You understand? And I'm from a musical family. I'm from a musical family. My father was a musician. My father was also a musician. Okay. If you remember that song, Nonzi, Rino Igore Enza. Rino Igore. Very well. Very well. That's my father. Oh, saka ndezvokuzvarwa nazvo ke. Ndezvedzinza. Aiwa, ndezvedzinza. Alright, ndimudhara wako aemba Rino Egora. I remember the song very well. Yeah, ndo mudhara wangu ye. That's my father. Okay. 2015, but ndo mudhara wangu. Oh, shame. Sorry about your loss. It's life. Those need a life. Ndonzira yake. Chokwadi. Inzira imwe chete. Ndo road yachona. All right. So Ricky Fire, tudze kuti Ricky Fire is it taken or because ndinendaona kuti mabhebha akawanda panapa. Is it taken or still single? Ricky Fire has kutsvaga. Ricky Fire has kutsvaga. Ricky Fire akatsvagwa kuti akawanikwa kudhara. Oh, pandorina queen no chinjinofadza especially kuindustry yenyika ukavaone mudzimai zvinoita kuti zvinge zvinokubatsira zvakanyanya. Tiri papo wakatanga kurekodha gore ripi naye Ricky Fire?
Rekifaya ane makore akawanda ari music industry. It's been a while. I started this music thing around 2002. Then kupinda studio, ndakatanga kupinda studio around 2006. Ndakatanga kupinda studio. Yeah. Then vatarova marecords. Then breakthrough yakazouya around 2012. Masong yangu inonzi sewadaini baby nendinonzi Riki Moto. Yes. Ndinobva kumwoyo wemoto. Ndinokuditsira rudo semoto. Ngatirimise rudo semoto. Ndaona muchimoto wese. Yeah. Yes. Aiwa, pakoti yazokupa patinoda kuti uimba, hatisi kuda kuti uimbe zvezvi. Hatisi kuda kutanga show pana. Vanhu vanozokangana nhasi Wednesday. Pandakaita breakthrough kumashure uku ndandine masongs anga ari bhoo ekuti ndaitoti ndikaarova pastage ndaitokwadza vanhu, but sewadaini ndo yakazonyatsoenda international. Haiyo makarova mudhara, makabata ngoma. Tobva ipapo ndine album renyu rinonzi Seven Seals. Aiwa, that was 2017. 2016. 2016. Mudhara pata makabata ngoma. That album makabata ngoma because ndorifarira because unosangana nemisambo yese kubva pagospel kuenda pasungura kuenda pahip hop, so it's a mixture, it's a bag of everything. So chii chakanyanya kuinspire mudhara kuti murove album remixed sezvezvi? I'm an artist, so I do things in an artistic way. You understand? Okay. So because ndiri artist, saka sometimes unongotry kuita zvinhu zvekuti vanhu vanofana kunzwisisa kuti artist anokwanisa kuita anything. Anokwanisa kuimba musambo wese waanoda kuimba, anokwanisa kuimba kana uri artist. Understand? Plus vanhu vanofana kuexpect all the unexpected from Rekifaya. Sepepe makadhingura vanhu because maartist mamwe anorova unongomona yanenge achingogona kurova idhancewo chete, anorovawo sungura yanenge achingorova isungura chete, anorawo hip hop same applies. So I think Pepe ndo pamakaratidza kuti muri nyanzvi mudhara because ndikafunga kasong kesungura kamakarova Pepe ndakatojamba ndikatoti Riki nyange mukada kutongorova sungura chete kamune makatoipa. Kusungura hakusi kwedu, inyaya yekungoti tinokwanisa zvedu kuzviita, but kune varidzi vako vanonyatsonzwisisa chaizvo, but saartist handizotadze zvangu. Taura zvenyu. So that makes you munhu ari unique, and it is it makes you a artist ari unique, right? Tichibva ipapo, imimi saartist, nziyo yenyu yamakanakirwa nayo ndeipi mudhara, yamakati hainini song yakatika inini kwandiri, pamwe hainozoita hayo hit song sezvamaifunga, but imi munotonakirwa nayo ndeipi? Hello? Hello, yes.
Yes, akunzwa. I was saying ndinonakidzwa nemasong angu ese because masong angu kana Alright. ndanyora anenge achibva mandiri, so masong Yes. angu ese ndonakirwa nawo. Zvinozosiyana manje Yes. kumafans kuti mafans anozopika kuti iyi neiyi, but inini ndini muridzi wawo, saka masongs ese ndonakirwa nawo. Oh yes. Taura zvenyu. Aiwo semuridzi ndiwo unenge zvino ichibuda mauri, saka shuga yese inenge ichitapira. Yeah man, yes. Vanozotesta ndo vanoti haiwa indoda yebrown kana ndoda yewhite, but nzimbe ndo imwe chete. Exactly. Yeah. So mune song yenyu nyowani mudhara, nzeve yenyu iri kubvira. Iyo song iri kubvira ndochokwadi. Aiwa, chimushambi chogeza ka. Aiwa, iri kubvira. Chimboti sampliraiwo mbichana. Chimboti paiwo sembo mudhara tisakadana. Ona skini panike chakarova mini achogezera pini chinochena mungachitini chimushambi chogeza ende chogeza smati mutambo chinopedza avafe vachidonhedza chimushambi. Ayayayay. Yesaya. Aiwa, apapo makaroera makapedza masports mudhara, makapedza masports. So tiudzwe mudhara song iyi makaireleasa rini song iyi, ende vanoda kunge vari vanoinzwa zvakanyanya ndekupi kwamakaikanda? Song iyi iri paridhimu rinonzi mashwede rhythm. Chusport. Haina 1 month zvayo yabuda, ichiri nyowani, ichiri kubvira. I think tiri kuita video yacho, togona kubuditsa video yacho paweekend ipapo, saka vanhu ngavangogara vakarodza maziso nekuti video yacho inenge ichinaka zvisingaiti. Alright. Haiwa, pamavidhio zvenyu muri nyanzvi mudhara. Pamavidhio muziva zvamunoita. Ipapo pamavidhio muri chibaba chemoto wemavidhio. So one thing I know is hamuti disappoint ipapo. So tichida kutarisa pane kwamakabva nepamave ozvinezvi nekwamuri kuenda, jeni renyu mudhara, jeni renyu remusical jeni yakamira sei, kana kuti yanga yakamira sei kubva kwamuri kubva kusvika pamuri neyo future? Jeni haife yakaita smooth. Jeni inenge ine zvakawanda zvinoitika mumusic industry. Obvious in life, kune ma-stumbling blocks, kune ma-obstacles, but as a Rastaman, we keep our faith, we keep our focus, we don't lose hope, we don't give up, we just strive and try our best to reach to the highest level. You understand? Yeah. So that's what we do. We don't give up. It's life. It's not life. Because life, inombopinda makomba, inombopinda matombo, but we never give up. Yes, that's very true. That is very true. Tiri papo ka ndoda ndambokubvunzai kuti muzimbabwe maartist edu ese atinawo, mukanzi munosharudze kuti ini ndoda kumboita collabo naartist ningi, ndeupi artist wamungati moda kuzoitawo naye collaboration? I don't choose artists. Everyone is special. You understand? Okay. All right. Yeah, so it's not about mentioning names, because every artist is special. All right. So, all right. Yeah, so time yangu svika kuti uri kufanira kushanda ningi zvinongoita. That's very true. That's very true. Yeah. Ndiri papo futi
ndoda kuti mumbondiudzawo kuti kuma-artist mamwe chete iwawo, artist wamungati uyu artist uyu ndinoteerera. Alright, se tikada ucheka Oliver Mtukudzi, the late our legend, I still remember akambobvunzwa kuti ndeupi artist waunoteerera, akabva ati inini ndinofarira hangu vese but ndinofarira kuzoteerera zvakanyanya anonzi Toki Vibes handiti. Ndichida kubvunzewo mbunzewo kuti ndoiziva kuti munoteerera vese but one artist wamunoti uyu munogona kuzombotora nguva yakati rebei kupfuura vamwe muchiteerera ndeupi muZimbabwe? Ndiri Kifaya. Munotora time yakareba muchiteerera Rikifaya. Rikifaya ndo vanoteerera time yakareba. Alright. Tulani naRikifaya vantu vakasiyana. Vakasiyana, yes. Yes. There is Rikifaya, there is Tulani. So the real me anoteerera Rikifaya. Alright. You understand? Okay. Yeah. Aiwa, artist anoteerera. Zvoti nyango kutoda kutobvunza futi kuti at international level ndiani wamunoteerera zvakanyanya, anongodzoka futi kuita Rikifaya. International level ndoteerera ma-artist akati wandei zvangu. Yeah. Alright. No, chinhu chakanaka. I believe kuti pakudaro mune muchitosapota vamwe zvakare music. So what I'm going to do, guys, a lot of people have been calling vachininyorera ma-messages kuti toda kutaurawo naRikifaya, handiti toda kutaura naRikifaya. Mukana wavepo wazukuru. I'm putting our link down there. You can come through and say hi to Rikifaya, handiti unongopindawo zve 1 minute and then wotaura zvauda kutaura kuna Rikifaya, then topa vamwe mukana. And I think I'm going to give only 3 people mukana wekupinda mustudio, and ndingopa vanhu 3 mukana wekupinda mustudio. So ndaisa link pazasi, link redu ravepo. So mudhara chimbotipaiwo freestyle timbonzwa kuti Rikifaya apa zvakamira sei. Zvavanoda vanhu ava musavanyime ndava, mukavanyima vanovana kupopota semuyera shava. Vapei zvinhu zvavo madzimai, kungomufadza ndicho chikai. Vapei rudo, vapeiwo ndai, ndoteki dhiringi nepai. Vapei zvinhu zvavo madzimai, kungomufadza ndicho chikai. Vapei rudo, vapeiwo ndai, ndoteki dhiringi nepai. Vanoda attention, vanoda kubaiwa Jackson, rinohila moyo wavo action. Haro wenemba maro vane election, quality station madzimai. Vabatei semasai, vakatikoshera ndiana mai. Tinovada vana vaneva make them cry. Vapei zvinhu zvavo madzimai. Yes. Mudhara vakaizwa, haiwa. Haiwa, murova ngoma idzi dzodanwa nezita renyu mudhara. Idzi dzinonzi ngoma dzodanwa nezita renyu. Right, ngatimbotora ngatimboita vano. Iwe chimbonyarare. Wanzinanuta. Alright. Une speed handiti. Right. Ndikumbira kuti upinde ne wakavhura kumeso muzukuru. Right, vari kupinda mustudio ka. Can you please come nefirst dzenyu handiti? Ndokumbira kuti muye makazvivhura kumeso
sezvaita vapinda. Yesi, mukwasha zukuru. Muri sei? Bo zviri sese. Aiwa, tiri nani. Handiti? Okay. Ricky Fire. Yes, He's one of us. Anonzi your boy Beats. Vane rimwe zichannel riri kunetsa izvi. Aiwa. Manje para blessed. Apa handisi one of you apa nditori ndau yandiri fan yaRicky Fire. All right. Sorry. Because isusu takabvira kudhara tichiri kuimbadzana ndedzekwadhala dzandirova. Munodziziva here mudhara? Yeah, that was around 2010. Anigira makuseni. Exactly. Ndapota ndaiswa cheni. Ndazojamba nekuseri kwemwedzeni. Ebalist even kune peni. Ndedzekwadhala dzandirova. Yeah. So easy. Ndedzekwadhala. Mukomatindo. Yeah. Mukomati. Mawana tindo. Ndo patakabvira tichiteerera mangoma emayezi ipapo. Tiunawo tichiri kungoteerera imudhara hamusi kuita. Give thanks for the support from day one. Now we give thanks. Continue supporting the fire. Aiwa, tinoramba tinemi mudhara. Even inodzichi mabhebhe pazimba munandi. Kana inodzichi bhebhe pazimba. Mabhebhe pazimba munandi. Kana kukanda kitchen munandi. Pari patsika zvako yarana munandi. Kana kuenda naye kumafaro munandi. Mabhebhe pazimba asi echitsaga mazhinji acho anoteerera raga. Pane staira inotokunda Lady Gaga inokunhuhwirira paunomuhaga. Vanotsvaga keshi tekitekisa yaga hona vari kutsvedza nemajagwa. Vane zviso zvinokunda mavheti kunaka mabhebhe epazimba aiwa akabaka. Ayo, your boy. Toda vanhu vanobhadhara handiti. Shamwari waimba. Wakutopinda show. Tiri madai hard fans wakabva kudhara. Ndaichitotaura kuti but ini ndakazombopengeswa hanzi kabhebi kechichi kanovharisa chichichi azo pavhidhiyo mudhara yes pavhidhiyo manje video kanouya kachitorwa takataira. Mafenzi yacho votishainira vakationa tarira. Kamwana kari kuvharisa pageto. Kamwana kachipikwa nanatestu. Kamwana acho kuzotorwa naRoberto. Pageto rangu waiwa takapatarita. Kamwana kari kuvharisa pageto. Aiwa. Pageto imi man. Mune mamuka mwana. Pageto kandosaka makafarira songo. Usataure nyaya iyoyo shamwari. Pane zvandaitovhisualiza ndichiiona song iyoyo nechitovhisualiza geto rangu so netumwe tumabhebhi toitongohodini. And unozva pane statement raakataura. Unozva kuti pane tumabhebhi topa areas pandakakurira kwaiva twisimbi but isusu tatisingambotione kunaka kwatwo shamwari. Mafesa aiuya achizvidhonza kutoti tavinga mabhebhi isi tichitoseka kutoti akapana. Sure. Otherwise, mangoma big up. Even the last album renyu huchimkati ne 7 Seals. Aiwa. Ese tinazo tichitokuteerera imudhara. Aiwa, give thanks for the support. One love, one heart, one destiny. Aichogadi. My years to the world. Yeah, right. Welcome to the show, Mzukuru. Kule mali. Boss, Rudidi. Man, ungozviona kansanda kuona ikani. No problem. Tukukuona chakakosha ndechekuti tukukuona. Gumbezi hai. Tukukuona rugumbezi. Akule ndatozozviona ndamugumbezi wena ndabva kugraft kudhara ndandadhipa kauti kune live nhasi naMukomariki.
right chibva watasangana navo mukoma Riki. Zviri kufaya here Blaz apa? Mangoma manje haakubvira kudhara. Masasi ndo anondiuraya zvangu. Aiwa, masasi pamusha. Pese pandoda kunyatsonzwa masasi ndikangobairira 1 ndoputika zvangu nekunakira. Makwara. Aiwa, rambai makadaro mukoma, rambai makadaro. Aiwa, give thanks for the support. Give thanks. Chindibvisa henyu kule at least ndasangana nema-legends. Aiwa, wasimbisa muzukuru. Thanks very much for coming through. Usati waenda song yavo nyowani uri kuiziva? Song yavo nyowani? Handisati hangu ndaiziva. Ndandichimboona Jamaster kachirova vamwe mazhaba. Alright, tichazoitaura mumwe musi iyoyo. Chiita uone song yaRicky Fire nyowani iri kubvira inonzi chimushambi chogeza muzukuru. Alright, regai ndiitsvage tione. Alright, thanks. Kana saka indokonomboenda akatopa vamwe mukana. Alright, ukadaro unenge wagona. Saka mukoma Riki takamirira dzimwe ndandi. I remember madistrict na colors aiwa paipe makatomboti 5 singaite. Stop it, ndipe ndandi nana herbalist. Aiwa. Tichitonakirwa otherwise maita basa matitsika panapa ngoma ticharamba chingotsigira vamwe kuti vaite sei variteererewo. Murambe muchingotibikira. Salute. Aiwa, iri ball. Plus rasta ndaona rakura. Zvinozvi harichada kuramba riri munonzi kuisa mubaba shanti. Rakuda kungosiyiwa rakadai so rinotomotivata isusu tiitewo rasta. One love. Yo boy. Iri ball. Alright. Yes. Right, vazukuru, pane vangu vachida kupinda mustudio, pindai. I think ndirutora 1 wekupedzisira nditi. Ndirutora 1 wekupedzisira. Ndaisa link. Hanzi natendai chengeta. Uncle, how old is Ricky Fire? Right. I'm 36 years old. 36 years young. Okay. Ndofunga mazvinziro vazukuru. Hanzi. Okay. Hanzi wakapenga. Riki vanhu vari kukusimbisa. Riki ari kubvira ndochokwadi. Riki ari kubvira. Give thanks. Ndotenda chaizvo nesupport yenyu because kana pasine mimi hazvibude. Saka support kwenyu kuita kuti zvinhu zvifaye. Yes. No, mabhebha anenge ari kurira. Ndiringoona mascreaming mabhebha ari kuscreama. Alright, chipinde mustudio ndaisa link. Vanga vachitsauda kupinda mustudio, pindai. Amasong akubvira kani ayo. That's very true. Alright, hanzi ndikumhorese naMiriam Riki. Hanzi sekuru ndimhoreserei Riki. Miriam, she's one of our... Thanks, Miriam Mbureure. Yes. Ndivyo yakuzakamira sei. Yeah. Yes, Ismail Shumba. Hanzi mbuya Kwindi. Riki MOTO wadi wangu. Na knowledge. I'm good. Ndiri both pezo. Yeah. Okay, tsitsi dzashe ansati natsopika link rako. Try again, nanditi. Tsitsi dzashe, try again. All right. Ricky Fire.
chimbotiudzawo kuti mufuture panyaya yemashows muri kuchirongerei pamashows? Because vanhu vazhinji seems kuti they like very much kunge vari vanosangana nemi kumashows. We know very well it was nyaya dzacho tine matours ari kuuya akangomiswawo zvavo necovid. Otherwise tine matours ari kuuya kueurope. Manje tichange tichaupdata zvedu vanhu pamberi apo. But covid ndo yakangomisa zvinhu. Yes. No, tinongonamata kuti dai covid yachona yachitiregerera mukwanise kunge muri munonosangana nemafans, because zvinhu zvakanyanya kukosha kuti vange vari vanokuonaiwo pastage muchipefoma. Right, muzukuru, ndinokugamuchira. Welcome to the show. Sekuru, muri sei? Ndiri right, zvirudidi? Zviri bo, ndiri kunakirwa neshow sekuru, nditori pabasa zvangu. Uri pabasa? Ndatozoona kuti madzimiro awaita malaita ndewoti usabatwe nemurungu. Ndiri kutoti ndisatombobatika nemurungu, ndimbonakirwa naBaba Moto. Baba Moto vanozondiroyera ngoma zvinondinakidza. Ndo artist yandiroti ndo one artist muZimbabwe kaini. Give thanks for the support. Give thanks for the support. Unakirwa stereka na mafans aripo kudai so. That's very true. Ngoma dzenyu dzinorova Baba Moto zvekuti chero uri pabasa so sinoshanda night so kunobva kwaidza fast manje kwachirova Baba Moto. Handiti kalaiwa charamba tichikupai ngoma dzinonaka, timire kukupai ngoma dzinonaka. Kunyanya yedu iri kupisa iyi makabva magadzira ndo kunonzi kugadzira ngoma kwamakaita keep it on Baba Moto. Handiti kalaiwa one love, blessings, respect. Idzi ngoma idzi ndo size rengoma charo ratiri kuda kuti mukangoramba makadaro Baba Moto muchaona tinoramba tichingova tiri pamuri saizvozvo tichipa big up una angosendi mogona kutisanganisa nemaartist so tinokusendisa izvo kuti tu. Aiwa, tinotenda muzukuru. One love, blessings. Pasina imimi isusu hatipoka. So imimi ndimunotoita kuti zviite vazukuru. Ipapo angoma akachigonera mukatigadzira musha wedu watinokwanisa kusangana nehama neshamwari nemaartist edu. Yes, naivo vazukuru saka hazvinei zvichitofamba. So thanks very much muzukuru wangu for coming through, handidi. Thank you, thanks. Ndinotenda chaizvo. All right, thank you. Right, Ricky Fire. Yes, sir. Right, mashoko ako ekupedzisira pazuva ranhasi. Mashoko ako ekupedzisira kumafans, kune vanofollowa kumayezi ese ari panapa. I just want to say give thanks for the support. Give thanks for supporting Ricky Fire from day one. Rambai mchisupporta Ricky Fire. Ndicharamba ndichikupai music, ndicharamba ndichikubikirai mangoma. Respect ndo yandinokupai zvakanyanya. Give thanks and praise to the Almighty Creator, Sustainer, Redeemer, Light of the world. Every time, love your mother and father because they bring you on the face of earth. Respect every woman in this world because every woman is a mother. Take care of the little children because the youth, them are the future. Them are the mother and father of tomorrow. Don't give them drugs and alcohol. Give them education and rise of the nation. Stay away from crime and violence. This is the Fire President, Ricky Fire. Keep on supporting Fire. I love you all. Selassie, blessed. Aiwa, zvinoda kutendwa. Thanks very much nemashoko makuru amataura Fire President. Handiti, vazukuru, let's support our artist. Handiti, let's support him very much. Handiti, kupfuura patiri kutosupporta. Kana wanga usati wamboshare music yaRicky Fire, let's just share.
our fire president, handiti. One thing I like about this artist, munhu ari humble, and it is very humble. He is someone wekuti I think manzwa mashoko ake anotaura mashoko anovaka. Same applies nepachannel pedu panapa tiripo pakuvakana, and Ricky Fire ari kungoizadzisa basa riri panapa rekuvakana, handiti. Right, hanzi pane vanhu okay, hanzi natendai chengeta, anatendai chengeta Ricky Fire nditeu shout out abvira kara achichema mwana. Big up Tendai Chengeta. Yeah, Ahuja bless, no man case. There is no danger. Danger. More fire, Mdara, more fire. All right, and na Leona. Ndomoresa yo ni Ricky, please. All right, Ricky umoyo. Big up Leona, big up on yourself. Yes. Yeah. All right. Okay, and na your boy beats and uncle ask you to call Empress Pukivari P. Yes, we used to hear him chitaura with Empress Puki. Empress Pukivari P. All right. Ndo Empress vari padeni chinhu chinofadza zvinhu zvinokudzwa. So thank you very much for coming to our show, Fire President. Isusu Saint family, we are here to support you, and I was very proud of you. We are very proud of you. Nekuva ambassador wedu mu music. One love, give thanks. Give thanks. Thank you very much. So guys, okay, I wanted to kuti kubvunza kuti ndeapi ma-social media platforms amunokwanisa kusangana nemafans enyu and mazita ema-platforms enyu. Facebook, Ricky Fire Music. Instagram, Ricky Fire Music. Twitter, Ricky Fire Music. YouTube, Ricky Fire Music. So my platforms ese mukangoti Ricky Fire Music, then the pop up. All right. Okay, thanks very much. So let's follow Ricky Fire Music ku Instagram, ku Facebook, ku Twitter, also pa YouTube. Let's go and subscribe pa channel pa Ricky Fire. What I'm going to do, since YouTube iri padhuze nesu pari zvino, go and check pa ma comments. Pa first comment ndichapina ipapo song ya Ricky Fire iri pa YouTube channel pake, so kuitira kuti zvive easy kuti muno subscribe kwanditi let's subscribe. And unonyora comment kuti zoni ndauya from Saint TV kuitira kuti unatsogamuchirwa zvakanaka iko kwanditi. Let's follow ku Facebook, Instagram neku Twitter. Support the star redu handiti. So thank you very much for coming through. Mukangoenda mukano subscribe pa YouTube apa mune masimbisa bosi ndine chiri kukanda pa weekend papa pasaka munhu wese ngatiende tino subscribe pa YouTube yakanzi Ricky Fire Music. To atanogona kuti subscribe pane zvikuuya manje. Yes. So guys, ndofunga mangozvinzwira ndichapina pa first comment channel ya Ricky Fire. Let's subscribe ikoko. Toda kuti channel rikure riende kure nebasa richibatwa. So thank you very much. I want to thank Ricky Fire for coming to the studios. Next time yako mzukuru. God bless you so much. Give thanks. Okay. Thank you. Right. Thanks very much vazukuru. Thank you very much nesupport yese yamapapa basa ranhasi handiti. Thank you so much. Hanzina Ranga Charumbira. Good advice. Mkoma Ricky MOTO. Wash hands. Aniti. Thank you very much. Vazukuru. Ne support yese ya mapapa na paniti. Nchida uzisa next week. Wednesday again. Wednesday. Mune mchingo check up chaita chikanda information. Aniti.
change tinenge tine Nizer Boom, and Nizer Boom is coming to the show. Tiri kutry kuti tinge tive tina Dhafu, and Dhafu anga ari panapa naJedza tinge tinavo pamusha penyu vazukuru handiti. So thank you so much nekusapota kwamuri kuita pabasa renyu. Channel yenyu haisi kumira, iri kuramba ichikura. Apa tave over 10,000 handiti, tave over 10,000 subscribers. Thank you so much. Musha wenyu uchipfuurira mberi, basa richiendera mberi. Let's subscribe. Kana usati wasubscribe, subscribe to this channel, turn on your notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos tinodhila nezim celeb gossip handiti. So unenge uchiunzwa kuti zvii zviri kuitika. Nhasi tine mavideos ataita. Let's go and watch those videos as well. Tinge tiri tinosapota basa. Musha wenyu uchikura uchienda mberi. Kana uri munyowani paunokomenta paipaika, ibva wangokomenta kuti zonaiwa ndiri munyowani sekuru, tinobva takupa warm welcome handiti. So thanks very much nesupport. Ndinodada nemi, ndinonzwa kuninipiswa pamberi penyu nekuti without you Uncle Saint havapo. Saint TV ndimi vazukuru. Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Mukangonzwa umwe munhu ane achiti pirinyi ndini uncle, batai mumuinze padare. Tinobva tati much love.